Kusakana watu kuita zvikari pano paHadzirari 263 satapinda munyaya dzedu. Parliament muyaka mekudzima magetsi vanga vachikumbira kumhuri yese yeZimbabwe kune veutungamiriri hwese vachiti vakumbira social media vachinyora kuti magetsi haana kudzimwa nemunhu, ifault yakaitika zvakakonzereswa nemvura yakanaya nemhepo, magetsi akabva adzimwa. Ndokumbira kuti zvanofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Subscribe mahara wotina on the notification bell uyezve likes enyu akatikoshera zvikuru zvinozobatsira kuti video rino rifambe kuhamba neshamwari. Inini semutori wenyu wenews Hadzirari ndokuzivisai nyaya sezvadziri, dzisina maside effect, dzisina kuwedzeredzwa kana kutapudzwa. Ndinoya nenyaya semitikiro wazvaita. Video rando nezvomuzuva ranhasi ividhio rekwazvimba kuEast. Vagari veuku vakarwira chibage. Mukurwira kwavakaita chibage uku zviri kunzi chibage ichi akaendeswa ari 50 kg achifanira kunopiwa vanhu, kugoverwa vanhu. Vanozviti vemusangano vanozivikanwa ari mayouth ikoko. Zviri kunzi vakatora chibage ichi vakakamudza vakaisa 10 kg zvichireva kuti hori. After vaita izvi vanhu vakazotanga kurwisana kana kuti vakatanga kuita mhirizhonga vachinetserana chibage. Zviya zvekuti iwe wakapiwa chibage wakatambudzwa chibage unobva unosvika kuti ewe chibage ndichangu, wakutorera kutora. Wakuda kuti unosvika kumba apa vangoita samuwana achikubvutira nekuti zvanga zvisingachakwani. 10 kg pamwe munhu anenge ane munda wakakurisa zimunda and then obapiwa 10 kg akabalance. So worry wakanyanya. Ndinokumbira kuti zvanofunga comment section pamusoro penyaya yeworry. But majaya aya anozviti iwo ndiwo anoziva zvemusangano. Kutaura kunoku vari mumaoko emapurisa vakasungwa nekuda kweworry wavakaita wekutora chechiya chibage 50 kg vachitapudzisa 10 kg. Chibage ichi changa chiri chemupeu nguva ino inguva yekurima, but vakabva vachitapudza hatizozivi zvimwe vakaita zvichikutotengesa nekuti mayouth handifunge kuti vanganorima, kutotengesa kwavanga vakuita. Randaita munguva inoida kusiya muchiona video, ndichakuisirai video futi raMichel Moyo. Saka munguva inoida kusiya muchitanga maona video reava vagari vekwazvimba vachinetserana chibage. Ende papa achitaura kunzi wakatora chibage ari kubva atorwawo murodhi, wakusvika kumba nikobva kubvutira. Saka panga pakaipa. Ende vanhu vari kuti gore rino rine nzara, toponera kupi? Ndo chikafu chatinge takapiwawo kunzi tibatsirikane tirime. Asi mayouth vanozviti ndiwo vemusangano vanobva vakamudza topiwa zvisingatikwaniri. Ndiwo mutauro wazvanga zvichiita. Saka da kuti muone video iri mapedza kuona this clip ndichataura futi nyaya yaMichel Moyo kuti yakamira sei. Kwakuti atora akutorerwawo. Amba bachaitsi
Second update inyaya yaMishow Moyo. Mishow Moyo musikana anozikanwa achiita zveTikTok. Mishow Moyo mawiki apfuura mavideo ake ari kutenderera mastreets esocial media achitaura kuti iye akamitiswa. After amitiswa, murume uyu anga akamupromisa kuti achavaka imba, achamuitira zvese zvaanoda ende achachengeta mwana. Akabva aramba zvikanzi handichadi, asi proof yekunzi hanzi ndiye muridzi wemwana iripo. Iye mujaya akabuda mastreets esocial media achiti ngaadzipe hake mwana, handisi kuda mwana iyeye, ngaagare amudzipa. So Mishow Moyo akaofwa DNA test naTinashe Mugabe emahara. Ndokumbura kuti zviro zvandinofunga comment section. Chanyanya ndirwadza panyaya yaMishow Moyo ndechekuti ndine video ranga achichema achikumbira kune vese masingle mothers. Hongu munhu wese anotadza, hakuna munhu ari perfect. Mutsvene wacho ndiani? Hakuna. Mishow Moyo asati amitiswa kudhara aibuda hake mastreets esocial media achisvora vana single mother, but azopinda kunana masingle mother ikoko achikumbira regero achiti sorry, ndakatadza zvikuru, ndaisaziva kuti zvinorwadza, mangwana ndiniyo. Mwari vanoti ndatiregereranei, ndativei nemoyo wekudanana. Mishow Moyo achema zvinorwadza, zvinosiririsa, zvinonzwisa tsitsi. Dakuisirai clip video musara muchiona video raMishow Moyo ari mwana wako unofila sei achinzwai. Ndataura zvanofunga comment section pamusoro penyaya. Vamwe vanhu denga havaripinde, handisi kuti ndiri kujaja, but denga havaripinde. Vamwe vanhu vane moyo wakaoma seruware. Much love. I see content. Zvinhu zviri background, zvinhu zviri kuitika ende zvinhu zviri kundirwadza. And I've been going through my comments and people are taking me back. I'm a single mothers. I just want to apologize. I just want to apologize. My single mothers and I didn't know what one day I'll be sitting here crying. In my situation I did because you know achikumbura kuti vanhu vandiregerere of any video yandakaita iri offensive. Now I'm feeling the pain yekuva single mother. Zvinorwadza.